Just a quick update kune zviri kuitika. Bhodhi yemwana waSisimeki Prosper yasvika kumba kukadoma kuti vagone kugadzirira service iri kumangwana. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So update iripo ndeyekuti kumba kukadoma ndo kune bhodhi uye kune service yanhasi manheru. Then mangwana ndipo pane burial. Kune avo vanokwanisa kuti vamanye vanodongorera uye vanonyaradzana nemhuri. Ngatitei sokudaro. So guys, Miss Blue vati let us continue to pray for Sisimeki and their family during this unimaginable time. Inguva inorwadza zvikuru. It is quite a sad moment. Sisimeki and family, you are in our prayers during this difficult time. Life yakauma. This is very difficult. Losing a loved one is never easy, and my heart goes out to Sisimeki and their family during this time. A wound that can never heal. May the family find strength during this time, and may the son's memory live on in their hearts. So guys, ndozviri kuitika pari zvino. Pane manetizens anofarira kuda kuitisa vamwe vanhu macorrections. Sisimeki vaposterei picture vari paairport hazviitwe grieving mother. Guys, people grieve differently, and remember, she has shared her life the public. So because you are a public figure, zvimwe zvacho zvinongoita kuti ugone kuupdata mafollowers ako on what is happening on the ground. So ndo saka Sisimeki vakagona kutitumira mapictures vari paairport, vakaisa mapictures valenda. So kune vaya vanofarira kugara vachingocriticize vamwe kuti magirivhiro amuri kuita aya asiri wenzira yatinoexpecta. Aiwa guys, hatiiti zvinhu nekuti imi munoti zviitwe nenzira yenyu. Vanhu havararami sezvamunoda imi. As we said the other day, let us learn to be kind to one another. Ngatidzidzeiwo kungochema nevanochema, tofara nevanofara. Thank you guys so much for watching.